Sorry bawa Kiki, ndakakukonzerai. Aya mashoko aJoyi achizviblema kuti ndiye akakonzeresa bawa Kiki kuti vaite gumbo panze, gumbo mumba, nekuti ari kuti iye anga aine mamudhu. Vaklarifaya zvakare kwatate Tilda uko kuti 10,000 iya yaiva skiti, yaiva yekungoti vawane chouviri nenyaya yanga iri kutrenda mumastreet. Zvakaoma guys. Chiko chiri kuitika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mai Nyati nemurume wavo vadecide kuenda kwatate Tilda mushure mekunge nyaya yabuda kwa DJ Ola. Vanenge vationa kuti tikaenda kwa Ola ka tinononyura bhete tinde kune munhu wechikuru. Vakati ivo vari kuda kundovapa a side of the story yavo. Vasvika kuya vawana kuina Dr. Choga vanobatsirawo macouples necounseling. Zvinhu zvacho zvazonyadzisa. Regai titange nekuplaya ka small video aka kari kuratidza kuti zvazvichiita sei uye mashoko aJoyi ari kuti chii. One, inini tete ndairova mamudhu kuna bawa Kiki. Ndagona kumutsamwira from Norway. Mukona? Iye aitozvishayiwa kuti chii chiri kuitika pana mai Kiki. Mukona? But nekufamba kwenguva pamwe ndini ndakakonzeresa kuti iye aende outside. Mukona tete? Ndinogara ndichizvituka kuti ndini ndakadini ndakakonzeresa. Mangozvinzwira guys, izvi zvinonzwisa tsetse zvachose. Ukaona wakutanga kuzvipa blame yekuti murume aura, panenge patokanganisika. Mai Nyati pavideo yese which is like an hour long vari kuita kunge vari kustika kuscript, but kuend ndoko vazobva vaita kakubvarukira. She mainly emphasizes kuti Vanyati havana kumbogara vaita zvinhu izvi. Vakazvitanga nekuti vakanga vaane mari. Chero doro chairo vakaritanga vaane mari. Ivo Vanyati vari kuti nyaya yacho yakabvira papressure yakanyanyisa. Pakuzotora blame iyi, mai Nyati vazoexposa kuti aiwa chakanga chava pamamudzu inyaya yekuti mukomana anga atotanga kubuda panze kare, which makes a point invalid yekuti ivo ndivo vakakonzeresa murume. Chakava pamamudhu inyaya yekuti murume anga atotanga kusafamba nenzira yakanaka. Since varivo vanhu vakatangana kubva day one, ari kuti mukomana uyu anga asingamboiti zvinhu zviri fishi. All of a sudden mari yawanda, munhu obuda oenda panze. Zvakare Nyati ati iye mari iri kunzi namai Nyati ndakabuda nayo inyaya yekuti mai Nyati zvinhu zvetekinoloji havazviunderstandi. Vati ivo apu dzavo dzakawanda dzavanoeditisa nezvimwe zvakadaro dzinovachaja mari. Pamwe pacho mari yacho inosvika kuita 10,000 rand. Imika zvinhu zvacho hatizivi kuti content yavo yavanocreata ndeipi chaizvo. Vana CapCut vanoita ma 129 rand. Mamwe maediting apps vana Movavin hazvinyanyisi kudhura zvokuti kwai chat GPT yakatitorera 10,000. Apa zvangoratidza kuti pane kamwe kakusaziva kakanyarira kuna Joyi. Nyati chero paanotaura a e i o u akanaka zvikuru. Mukomana akagumira form 3 nekuti dzimwe explanation dzake mamatauriro anga achiita zvazvichiratidza kuti pane kamwe kakusatonzwisisa life chaiyo. Mai Nyati zvakare varamba vongosora Louisa vakati ini ndakamutrusta neinformation yangu achibva iburitsa out there. Louisa was simply whistle blowing. Yes, she did it in a bad way, and iye akazotaura ndakazoita ma love and likes ndezvimwewo yangova way yake kutaura, but she saved her sister. Mai Nyati vakasvika pakuda kuzviuraya madays aibuda Nyati achienda kuvasikana vaakakonfema palive iyi kuti vaiva vairi. Atotanga achiti aiva 1 asi areka ndifunge zvakanaka ndandatokangamwa vaiva 2. Vasikana ivavo 2 that were confirmed at the time yaaita mabasa aya. Mai Nyati vakasvika pakuda unozviuraya ndokubuda vakasenga chimwana vakaenda kuShoprite kunotenga mushonga wemakonzo. Vari murodhi Louisa akavafonera akati ko uri kuendepi, uri kufamba kana ndikuenda kuShoprite kunodii? Ndobva taura kuti ndinotenga mushonga wemakonzo. Louisa akameka sure kuti mai Nyati vadzokera kumba mushonga wemakonzo hauna kuzomwiwa, which is a good thing that a sister did to help Joyi. Dei tiri kutaura izvezvi musikana ari 6 feet, so at least she got to vent kuna Louisa and she got to be saved from kuzviuraya kwakuda kutoitika. Nyati atoshamiswa achiratidza kuti nyaya iyi yamubata kuti mudzimai wake anga akuda kuzviuraya. But throughout the live mukomana anga akanyatsoita zviya zvekudai maoko zvekuita closed body language kana kuti tiri kumisinterpreta, but pamwe pacho unotoona nebody language nemafacial expressions kuti mukomana pane zvimwe zvaari kuzvivharira
achiramba achingori macho mene kudai zvakaoma. Asi chanyanyisa kurwadza zvikuru ndechekuti Joey akabvuma kuitiswa maskiti kunyanya kushota vanhu. First skiti rake reFanta Orange navamwene, second skiti rake rekupiwa 10,000 achiti iye imari yeapology. Manetizens akati who does that? Unoti waitirwa chakaipa, murume achifanira kuapologiza nenzira chaiyo, iwo wabvuma kuitiswa skiti. Hauzvinzwiri tsitsi zvachose. Vamwe vakati aiwa Joey ari kuratidza kuti munhu akatsimbirigwa anobvuma kuitiswa maskiti just because she wants money. But the sad thing is mari iri kudyiwa namabhishu paSouth Africa apa, iwe uri busy kuitiswa zvinhu zvinonyadzisa. Zvakaoma guys, mumastreets umingori zhowe tetete udavabvunza zvakare ko zvirwere zvepabonde izvi zvawakapa mudzimai mukomana akati hatombozivi kukaikwewe unongonopinda munhu kana kupfeka jombo achipinda mumadhaka kana kupfekawo masoksi kunotonhora ko ndeipiko yawakatamba. Mukomana akati iye haana chaanoziva nenyaya yezvirwere ndozvatataura chero ukafoira form 4 kungopinda muklasi at least unodzidziswa zvamagonoria masifilisi nezvimwe zvakadaro. Mukomana ati haazive anything about it, chero pakutry kuexplain kuti tichino HIV cut kwanzi chirega hako nekuti zvaratidza kuti ruzivo hapana. Asi nai guys, timbotaura nyaya iyi kubva kugrade 5 vanhu vanodzidziswa nyaya yamajombo nezvimwe zvakadaro kana kuti maybe tiri kunyika dzakasiyana but these adverts chero kuZTV chaiko muchiri kuona imwe advert yaizonzi imagine me a grown man weighing only 19 kgs. Muchiri kuziva nyaya yaya takangokura zvinhu zviripo kuti vananyati vangu vasiri exposed. Aiwa, mukomana aratidza arrogance, aratidza kunyepera kuvhiringika, and when they kept on going on and on asking tete uda vazotoona kuti aiwa ka izvi ngati continue tichizviita behind the scenes vawane counseling because she realized that there is a lot. This is a very young couple, but chanyanyisa kubuda out there is Joey is trying so hard to protect that marriage. Ataura kuti iye life yake revolves babanyati nekuti aitovarambira akanzi kwai vanyati vakanganisa aibvata aiwa nyata haizviiti nyata adaiso aiwa nyata hazviiti kusvika akunzi wadzidze panyaya ndadzidza kuti ndisatrust my friends but wangu murume uyu ndomutrasta. Script yazosvika kumucheto aiwa musikana atozohwa achizarirwa akati nyati uyu akandirwadzisa zvisingaiti kumutrasta kuchatonetsa. Manetizens ari kuti iwo ine maonero angu nyaya idzi dzimwe dzenguva vanhu vanozoda kuzotsvaka kuti chii chaita kuti murume azobuda kunze. Pachitsvagwa zvinhu zvingangodaro zvakakonzereswa nemukadzi. Mimwe misikanzo yevarume hainei nekuti mukadzi ane chii chaatadza. Kune vakatotadzirwa chaizvo zvinotoonekwa chero nani zvake zvekuti munosvika pakufunga kuti murume akadyiswa uyu but murume iyeye haatotsvake girlfriend. Misikanzwa yevarume itori mumusoro mumwe nemumwe, iri muropa, mimwe itori nature chaiyo. Kutadza kwemukadzi hakukonzerese kuti murume aite girlfriend, hakuna reason yakadaro. Kune vasingatotadzirwe nevakadzi asi vachingoita magirlfriends. Kune varume vanototadzirwa nevakadzi vasingatoiti zvemagirlfriends. Saka kubuda kwemurume mumba dzimwe nguva hakunei nekuti mukadzi atadzei, ingori misikanzwa chete iri muvanhurume. Saka mamudzi ari normal kana une nhumbu, and the fact that you are a woman, you are hormonal. Saka mamudzi ari normal zoti Joey aitozviziva kuti akangoita mamudzi chete indotobuda panze. How can you even come on air and brag about it? It's embarrassing vanyati, zvonyadzisa zvakaoma. Imikani Mai Jeremiah vati ivo handiti kuchina chemadzimai, taiudzwa kuti baba ngavapiwe yokera sterek vasafe nenzara vanozobuda. Gara uchifara usaite mamudzu vanozobuda. Usaudze vanhu zvemumba mako chero zviri dangerous inoparara. That's how the institution was built, so that men can never be accountable for abusing women they are married to. That is what we all watched in that interview. Unfortunately, gore kugangurwa hakuna nasisistari sefu gore rino. Marriage anenge makaud ekuti unobudamo neropa. Does it even work? I wonder. Celibacy will give you clarity, but haukwanise chero kutombozvipa nguva yecelibacy uri married nekuti hanzi baba vanozotiza. Mwari.
have mercy on us. Ichokwadi mai Jeremiah vari kutaura nyaya yakakosha chaizvo kuti institution iyi inongoramba ichingonzi varume ngavaitikwe zvose. Murume anobuda nekuti waita mamudhu, murume anobuda nekuti waona kudzisa chikafu chake, wamunyima chino. No guys, remember this is marriage. Our institutions are now, or let me say this institution has changed over time because no man yet vanenge vachitoshanda equally the same work that Nyati does. So zvekunzi uyu haufaniri kuneta iye nekuti anozi no, we were working the same thing tichitoshanda tiri pamwe chete. So taneta tese nenzira yakafanana unogona kutongonyimwa zvigotoshaya basa nekuti we've been working hard. Kwaivorava simba rakawanda, mukaka hariperi, tori vashanda nesimba vanoda zvese kungotimba nekutimbana. Asi pamwe pacho unozvibvunza kuti kwaivava vakachata vari sealed naika vari fresh vose sekutaura kwaizoitwa kuti aiwa uyu akawana mukadzi wake ari vhijaja and kwakuzosiyira izve vhijaja riya achindotsvaka vanhu vane experience mufield iri. Atobvunzwa nachiremba ko chii chinoitika. Vasikana vanonditumira mapictures vakashama, wapedza ipapo watotumigwa nemunhu ari kuratidza kuti anozviadvertise out there. Iwewe takarasima kuenda unopinda usina jombo. Mainyati vakadzikotsira aiwa vachamamwa mapirisi kumadungira emakara ese akasiyana. Manje anopinda pachirongwa nokuti murume wavo ruzivo chairo hana. People perish because of lack of knowledge. Naimi mwana wa mama Mini Baloyi Etias ati iye my 2 cents panyaya iyi. It's painful to watch a young couple who came from humble beginnings, supported and uplifted by social media, go through such a public and emotional situation. Ndinonyanya kurwadziwa nehanzvadzi yangu mamoyo. She is so naive and trusting because she is blaming herself for choices she did not make. Cheating is a choice anyway. Kana munhu wazviita, you should be accountable for your actions. No one deserves betrayal. No one should carry responsibility for another person's decisions. Dzimwe nguva followers vamwe vanoita support everything zvakaipa vachitozviita kafamily like ndimi munopusha vanhu into thinking highly of themselves. Support should never turn into silence when accountability is needed. Growth comes with honesty, humility, and remorse. Without that, the same support that built you can quickly turn into disappointment. May this be a reminder to all of us. Love is not proven by words or success, but by respect, responsibility, and how we handle our mistakes. Healing should never start with self-blame. She needs self-confidence. Even in her dressing, she is not confident. She loves her husband and children, but Giza also needs help. Being a man doesn't mean looking down upon your wife. We are not saints. Tinema mistakes akawanda. Atakasangana nawo. But chakakosha is taking responsibility. Asikuitisa mukadzi content achisekwa nenyika. Mari yacho yauya woenda nayo kupfambi. Ipapo pari kurwadza. Tichitendawo Madam Bossy pamwe chete naMama V for mediating between Louisa Gilbert pamwe chete naJoy kuti maaudios asarambe achibuda. Vakasvika pakukumbira uregerero vana Joy kuna Louisa kuti aiwa tachikumbira usisi musarambe muchiburitsawo maaudios aya. Guys, uri iwewe watokanganisigwa unosvika pakukumbira uregerero nokuti Louisa akati iye she's a sister's keeper even if zviri zvema likes and love aiwa zvaingoitirwa kuti mai Nyati vadzipepuke dzavakakotsera. Joy is young and she still has a whole lot of life ahead of her. Vanhu vekwaManyara endai munotora mwana wenyu pekutangira napo and you will be surprised kuti anotogona kutotanga kuronga life yake ikabuda bho kudarika gehena rari iri. Tese tiri kungoona kuti hadiwi kwaNyati uko and it's getting worse each day. Gilbert moved on kudhara ndicho chokwadi chinorwadza zvacho but ndo zviripo. Kusanyara mai Gilbert kutadza kupa vanhu vekwaMadhuyu nekwaManyonga vanoda varoora vavo. Kim was bullied pano and her father-in-law vakamira naye publicly defending and protecting muroora wavo. Kigani manudos ake ari public domain but vamweni nana Tezvara they respect semudzimai wemwana wavo. Why vanhu vekwaNyati muchitadza kuita rudo nemuroora? Mwana wevaridzwa makasisa chikoro muchiti toda mukadzi. Kuri vanhu vakaita sei kwemimi? Vabereki vacho pekutanga itsota inherera vana vachitambura kudai and then kuzovakirwa kwakaita vabereki vacho imba vari kutoona zvakakodzera kuti mwana wavo afireko.
kwavari mbinga ndigiri asi havasi kutoziva kuti mwana wavo ndiye akachibata kuti chimuti. Tazoona nhasi zvakare pariliswa songo mainyati vapfekedzwa chimwe chihembe cheorenji zvakare. Munziyo macho mune mitauro ndinodiwa ndakazodai. Gaizika nyaya yekufamba uchikiswa papublic ngatigarei taziva hakuzi kudiwa kuya kuya. Handizivi kuti chiiko chinoitika nevanhu. If it is a touchy feely, if it is done publicly, hakuzi kudiwa guys. Kungoshandiswa nekunyaradza vavengi. Imikani. Izvezvi chiti domestos hand end paini jero. Zvose zvamungafungira. Timbogeza maoko kuna Joy uyu nekuti aratidza kuti iye instead of being truthful on the platform that she was given, she still stood na Gilbert wacho. Unoda kugezekwa maoko musikana.